ndafara chaizvo ndichikuonai makaungana pano. Ndakataurira mudhara uyo kuti aende kunoona Mugabe asunungure nyika. Saka iwe mudhara ndakakutaurira kaiwe wakaitei? Zvikanzi hapana chandati ndaita. Zvikanzi right, iwewo 1 2 3 4 5. Iye mudhara, zvikanzi mudhara uyo ndiye mukuru wenyu okutungamirira izvandakamutaurira. Ndichirega ndikutaurire, chiindai muri 6 mubve muno marondera netsoka, hapana anokwira mota kunosvika kumusha. Musaende kuState House, kumusha kwaMugabe munomutaurira kuti agadzirise zvandiri kukutaurirai kuti agadzirise. Takazotaura kuti apasaita anozvitaura ke pane vanhu. Zvanzi ari kutaura kuti agadzirise, munomutaurira ogadzirisa izvo. Akasadaro munyika muri kuita hondo manje. Ngaagadzirise chivani ichi so chaakakanisa kubva 1980 kusvika nhasi uno. Hamusazvigamuchira. Zvikanzi kana muine mota dzenyu muine chi hamuindi takumbira manje kuti manje isusu netsoka zvaitwa kare, iye zvino hatichazvigoni, tinotorwara tikatadza kusvika uko. Taachikumbirawo kuti tiindewo nemotawo dzinogona kuti yamura. Zvikanzi kana muine mota dzenyu hapana anotora motikari yake. Ndaakukubvumidzai kuti mukwiredze vamwe, asi nangai kumusha. Ndokwatakanaga. Now dambudziko raakuita nhasi ramamabvunza rekuti kune uyu kuna Mugabe hazvina kufamba. Akazodedza, tamutaurire edu taona naye, akazodedza kwaJohani Marange, vaya vekunzi ndovakamuprofita kakuti mwana wenyu ngaachengetwe aine 7 years ndiye achava president wenyika. Saka ndokwaakazoenda kunopira shoko redu. Ndakaingwa nevanhu vakati vanoda kugadzirisa chivanhu so. Saka ndoita sei? Vaya vaibva vati aiwa siyana navo, rega tikugadzirire isu. Ndo vakaenda pamusha paMugabe Friday, Saturday, Sunday vachiita choto. Vagadzira zvavakagadzira. Madzishi ese emaMugabe vakadedzwa vakauya. Ndosaka ndopari kubva shoko rokunzi Mugabe aiwo mambo anofanira kuigwa kubako, because zvakatoitwa naJohani Marange. Ari kutorwawo samambo, haachatorwi sapresident wenyika. Ndobva zvakabva ipapo. Obva agadzirwa nemadzishi ake 36 eMarch West akaungana pamusha pake for 3 days. Vachigadzira zvataida kuti zviitwe isu. Isusu zvedu zvaigadzirwa Zimbabwe yese. Apa vakagadzira vaakugadzira Mugabe nemhuri yake. Of course vakazoendawo mberi kutiwo hondo yaida kuitika isaite. Ndopakamba pabiswa DCC ye. Structure ndo yanga yaronga kuda kupanikira chihurumende. Izvo tayotamudza zvinhu notayotaa nazvo. Saka obva angoti zvinhu zvagadzirwa. Munozviziva futi inini zvakazobuda muredio nemuTV. Kwakazobva mukadzi after 2 months tisina kudedzwa isu. Obva kwabva mukadzi akabva Bulawayo akasvikirwa. Akangobva ikoko obva auya kuState House. Obva asikuonana naMugabe, akabvumiswa kuvaona. Vakabvunzwa kunzi kune vanhu 6 vakauya kumusha kwenyu vachida kukuonai. Pane zvamakazoita here? Mugabe wakati ndakazoita nechechi, ndakatopedza ndichazvidzokorora. Zvikanzi kwete, zvamakaita nechechi handizvo. Zvaidiwa nevanhu ava ndozvamaifanira kutedza. Vakati handichazviiti. Vakataurirwa zvandiri kuti makazvinzwa. Vakataurirwa kunzi mukasazviita Mugabe muchasorwa nevanhu vese muno muZimbabwe. But mukuona makuzosorwa nekamwana kadiki kachifamba murodhi, mukasazvivhunduka muchabva pachigaro nenzira isina kunaka. Vakazvitaurirwa Mugabe. Zvikatobuda. Isu tikatozvinzwa tikati pamwe vachatiyeuka kutidedza. Havana kutidedza. Varegera kusvika vadii vazobva pachigaro. Saka vachibva pachigaro futi, do you know musi wokusaina makaunzwa? Musi pavakaita 3 days vatiramba kusaina vana Matema Danda ndayangoziva kuti kune maproblem ari kusvika. Vakaramba kusaina for 3 days. Vakagara mumbasekuka kudai. Vari Matema Danda vaende muwacho naMantu nevamwe 2. Vari 4. 3 days vari muMugabe vachiti hatiindi. Hapana kwatinoenda, hatibudi muno kana musina kusaina apa.
amugabe ndokuzoburitsa muromo wokuti muri kungondinetsa zvenyu kuti ndisaine, ina handisaini nokuti handina kuiswa pachigara apa nemi, ini ndakaiswa naMwari. Vakufunga futani chamaranga, ndakaiswa naMwari ndikaiswa nemudzimu yenyika ino, saka handibviswi nemi, ndinobviswa naMwari kana kuti nemudzimu yenyika ino ndovanondibvisa. Ndopakazonana matemandanda aiwa kana pakadaro kapakanaka kudara Mwari hatigoni kumuona kumudedza kuti auye panapa kutaurire kuti sainai, asi zvamuri kutaura zvemudzimu yenyika ine ekaka munovasiya vemudzimu yacho yenyika vakakugadzai ngavauye panapa vataure nemi, munovasiya. Vobva varangarira vana wane mukadzi uya akauya kuofisi kwavo kwati muchabva pachigaro zvisina kunaka, ndo pavakataura kukanzi ndogona kukudedzerai wandinaye, zvikanzi mudedzei. Kwakaenda heri kokuta usiku kubulawayo agara mutaura nanhasi ari kumupenyu mukadzi yeye, vakanoya kupolisi vakati uda munhu anoti akatafatata anogara pakati noti zvese maparticulars unenge wasiya kawo. Akanotsvagwa akawanikwa akanzi nevanhu vakaenda pfeka nguo dzako dzaunoshandisa pakusvikirwa, tiri kuenda newe uri kudiwa napurezidendi Mugabe. Akapfeka akaenda akanopinda akaona dzakuma 11:30 manheru. Achisvika pakumba vari kuBlue House kwavo kwete vari kumba kwavo chaiko. Mbasvika zvikanzi right auya taurai naye, zvikanzi aMugabe vakabvunza kusvikiro riya kuti zvamakauya zviya muchindiudza kuti ndichazobva pachigaro nenzira isina kunaka ndizvo here izvi? Svikiro rikataura kati inga dzakakutaurirai wani kuti mukasaita ichi nechiichi muchabva pachigaro apa nenzira isina kunaka. Isu semasvikiro ava vanokuona havasivo vari kukubisai, mukudiswa nesu masvikiro makaramba kutiteerera. Utongi hwenyaMugabe hapasisina kubva izvozvo, mangofananawo naivava. Iro pepa iro chisainai, hamuisiri purezidendi kubva izvozvo. Pane zvinhu zviri zvamunogona kusarudza. 1, kana muchida kuti mubve mugogarawo mune zvakanaka kusvikira Mwari azokutorai, sainai. Kana musingadi, mumwe muchadeuka ropa rakawanda kubva izvozvi ndiri muno, muchadeuka ropa rakawanda, asi pachigaro chaipo poupurezidendi hapachapadzokerii. Takubvisai imimi purezidendi, utongi hwenyu waguma ipapa. Ndo zvakazoita kuti vachibata popoiti kusaina kuti vauya vakasaina. alright. Sandozvo nhasiwo uno tiri kutadza kunosvika paari, asati asvika paari tiri kufamba, tiri kuvharwa kunzvimbo. Tipei isusu nevekaucha vari muofisi zvamuri kuda kuti zviitwe, tonovataurira purezidendi toita tiri isu tiri pabasa muofisi. Tikati hamusi munofanira kuzviitazvo, ende imimi muri makomuredzi makabata ropa kaima mutotenderwe, ndimi muri kutogadzirwa kuti zvinhu zvinake kwamuri. Munozvigadzira sei muri vana kwatiri? Tisi tofanira kugadzira. Saka hatisati tasvika kwavari. Iye zvinezvi ndipedzi sekutaura, handiti maona kuti hurumende yanga yada kuita zvakanaka kuti mudhara avikwa paNational Hero. Kwakuri kutenda basa rakaitwa no matter what kuti mudhara haana kubiswa kupati neZANU-PF kana nani zvake, akabiswa paupurezidendi. Kupati ndiye angada hake kuzvibvisa pamaelection akuti ndakusapotani Chamisa ndiye zvake, but hapana paakambe yabuda papublic kutaura kuti ini handisiri weZANU-PF ndakuko, hakuna. Saka isu tiri kungoti anga ari wenyu. Now iye zvinezvi vakumurika uko
zvisina uremeri hwegovernment. Yes. Muchaona dambudziko Wakona. rinoitika muno. Saka uyu chaari kuda maningi kufemini neupfumi hwavakaita Namgaba ari kuda kuti Mugabe akazovigwa kunational hero inini ndozonovigwa kwazvino pamwe pane mupatsa toita ndivigwe pamwe chete naye iye anga asingatodi zvekubaba mukadzi anga achida zvepamusha pana vabereki pana amai vaMugabe ndopaangaida kuti uvigwewo rake gowa rozoendawo ipapo. Saka ndiye akafurira Mudhara kuda Mudhara akazvitaura bhozisi hatina patakanyatsozvinzwa. Ndokusvikawo kune vamwe vacho veG40 vaya vanovenda se vakutungamirirawo kuti ngatonovigwa kumusha nekuti mama Mutsinga Mupati. Ndo nyaya iripo bedzi. But kana totarisa zvine dambudziko mberi kana kunaka mberi. Dambudziko mberi nderekuti nezvaakaita Mudhara uko hakuisina chemerera kawo akuvigwa nevanhu vashoma shoma hama dzake dzemumba nemadzishe ikoko ndo vakumuita izvozvo. Mubvunzo woti ava vanoziya Ishe anosaudzwa nemavhoteri kana mumabhaibheri madzimambo ese ari mumabhaibheri ese aya handiti vaingogadzwa nenyika nemidzimu yavo ko uyu paakamboitwawo ishe ndepake akangoitwa kapurezidendi wenyika asi achibva kuchuya mumwe zvinongoitwa mutemo wepati ipati kai nhasi maakumuita ishe pakudi. Moreover kwamuri kunomuviga ndikwaana asekuru hamusi mumusha make dai anga anovigwa kuMalawi kumusha kwababa vake chaiko kwedzinza rake chaiko pamwe zvazvo nani dai varivo vari kudaro zvino uku kwaari kuvigwa ndiko kwaana asekuru.